Mhuri yeZimbabwe makadini baba Keketso vadzoka vakagara nachiweda my face looks nice. Yeah, but this is me. This is my life, dude. It's not your life. No, but it's my life. Hey, now it's my life. Hey guys, my name's Daniel Chiweda. I'm this nigga producer. This is Chiweda production. See the other tracks that I'm doing. So ndikufara nasi nekuti amusikona kana mazangu chaicho nasakati vhurikei nyaya dzekuti ndiri kufara idzodzo. Saka ndiri kuti 22 March muri yemuridzo, it's gonna be fire and muridzo and the jitters band vanenge vachizviita zvakare. Vanenge vachibuditsa album ravo rinonzi tichambotenderera pa7 Arts Theatre, courtesy of military touch movement. Kune Zipa, kune Nashpens, kune ZFM, kune Star FM, anana Radio Zimbabwe, unawageta Radio Zimbabwe na National FM pesa nongo ariko. Ana seke mtema vanenge vari kumswa 22 March and muridzo. Zvinenge zvichifaya Chizvitenderedza ikoko. tichambotenderera. Maive mana munenge derila. This time ngati siri derila. This time tinenge tichiti uzoti chiti. Tinenge chiti iwe ema dala tishainire ema. Doom. Ema. Zvakanga zvikuvhungidzira dzichiweda akugona kuimba. Iye angasingagoni kuimba. Zvino endi muridzo achanzi akulonja albums wa22 Mamonere Chiweda. Mamonere Chiweda ndiye akachigadzira. Ndakachigadzira. Chiweda, Chamuka, Marcelo, vari vatatu. Tiri vatatu mama. Neni wacho. Three musketeers. Pana ndizivere ndimblesse. Anzvana ndizere. Zvanzi Karoi Kaila mudzamba, zvanzi Andy. Zvanzi kudzesh amenoti mustudio munooneka here but munenge munenge ari mambichana. Mira tibatidziro ma lights office. Right. Tam studio manje. Uona computer yakabaka chakudoto cha, and this is Rue. What's up, yo? Yeah, what's up, yo? Murungu sorry. Anonzi Ruma Curry. Saka tukuchimanya and everything is under control and muridzo. Jitters Mercedes Benz mchaiona yako na kutotora live video of your live show. O live video of my live show. Na kutoita yangu live. Tadachinja Jitters Band manje. Taiti Jitters Mercedes Band. Jitters Mercedes Band. Jitters Mercedes Band. Murada, muri sei? I'm good. Saka ya ndozvikuitika munzvimbo dzatiri kuraramira dzemumanzi. Zvikanzi nataira chikocho rakamboverenga zvamuri kunyora. Anzi nataira chikocho iwe. Zvikanzi na Karoi Kaila mudzamba. Yeah, I mentioned your name. You mentioned my name. Wow. Zvanzi na accurate bonyongwe iwe werenga. Carlos Kudzunga ari kuti Taira hello. Zvikanzi na Natsi Kaute Akanatsai Muridzo. Natasha Madimotsa is saying hi. What's up, Natasha? Where you go house Joburg? Zvikanzi natafadzwa mumadhongo Taira Chikocho Madam Boss. An accurate bonyongwe again because Madam Boss I can see. Pel Machiera zvikanzi endimbouya ku Dubai. Zvanze kudza ishe kendi chawanda Chiweda. Vanhu vese vakanga vari kungoti Chiweda.
And you see this beautiful lady here. She's the vigilante of the day. You know I had to. Yeah. The what? The blue arrow. Yes, the green arrow. It's the blue arrow. Yeah. The blue arrow. I'm just saying, go on. I know the rule. Is this Facebook Live? Yeah, it's Facebook. What's up, people? It's been a Chimbukuno reporting to you live. I'm Ruben Barwick. musikana uyu akanga ari kutadza kuverenga nhau. ndozvinoita vanhu kana vachiverenga nyizi vanenge ndo mutauriro wavanoita kuti taira chikocho akanga ari kuti rasta rako rakanaka zvikanzi nanatsi hwatai yati. This one is hwatai aka netsai. Muridzo ko album riri kubuda when ingonetsai wangu uri kupi. Album ndaritaura vanhu kuti it's 22 March 7 Arts courtesy of MTM and Muridzo and the Jitters Band. Chikomana chiri kuzvungurudza icho chichi. Ndangotaura sezvandataura pekutanga kuti today I'm in a happy mood today. I'm very, very happy. Zvanama moyo mukaranga kuJP Studios kauko hongu. Zvanzi na Wenceslas nyamupfukudza ende Muridzo baba keketso takamirira heavy ngoma. Charles Karaidza is saying tenderera. Zvanzi na mamoyo mukaranga nde baba keketso. Philip Muridzo is saying say apo. Is Muridzo. Zvanzi na Carlos Kudzonge baba keketso tokudai pa Pretoria. I'm coming to Joburg. I'm coming to Pretoria soon. Endi murisei omdara makanyanya baba mu tafadzwa matongo. Say that again. Peoma chiera zvanzi Rue is pretty. Zvanzi na Bella Thomas chap is watching. There's a lot of people who wanna and I'm listening to the good vibes, vibrating like wow. Zvanzi Natasha Madimutsa, I'm good. Hey, Josie is awesome. Yeah, I know Josie is awesome. I want to come to Josie also. I have to come to Josie. Yeah, I have to come to Josie. I have to come to Josie. That's it. Back it on. Everybody's laughing. I got it on. And everybody love me. Can you feel the vibes that are coming out of my mouth? You hear it? Starting to break. Whoa! Baba Keketo. Ready on the groove, yeah. With the guy. Oh, and my man Jay is here. What's good, man? What's good? That's me sort of I'm done. Because we see. I'm going to wait to get live. This is a good team, young. Masoja ni maofisa sana na nunzi masofisa. Pire cameraman nikana akabata phone anika yinzi phone rapi. Ko kana akabata iPhone. Ma iPhone anika yinzi iPhone rapi. iPhone rapi. Yeah, bitimi yangu. Murize, love you so much. Hey, please. Fire. Okay, so I'm with Muridzo right now. I'm gonna leave you. Tafara. It's been great being with you today. Let me do some recording. Chiweda signs out. Peace, guys. Fire.